Masha TV, nyaya sezvadziri. Nenono ndiwo mudare ramambo makope nemhosva yekundiramwira chituna nekunditi ndakunzirai nyama yenyu mudye yanepakati dzako dzose. Ndipe case number. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic. Tinobatsira ma problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwa na baba kana mama munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active in system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese mu system mako. Yo drink rinogara mo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Here's the crew. Ismail. Tasumuza roko rwamupamberi pamambo makope. Tasumuza roko rwamupamberi pamambo makope. Kureva kuti vachataura zvose pamberi pavo. Kureva kuti vachataura zvose pamberi pavo. Chigova chokwadi choga. Chigova chokwadi choga. Pasina manyepo. Pasina manyepo. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Inile mochiwoko. Inile mochiwoko. Tasumuza roko rwamupamberi pedare ramambo makope. Tasumuza roko rwamupamberi pedare ramambo makope. Kureva kuti vachataura zvose. Chigova chokwadi choga. Chigova chokwadi choga. Pasina nhema. Mwari vandibatsire. Manya tondo wanya yenyu. Kapika. Kapika miko. Kapika. Ndiwo mudare ramambo makope nemhosva huru yekundiramwira chituna nekunditi ndakuunzirai nyama yenyu mudye. Maundu. Munoguma nyaya kana kuti munoramba nyaya? Aiwa nyaya ndoiramba. Ramba nyaya. Ndari. Ndinopinda gugu. Ya mbotira yatini. Nokutamba. Mama. Nyaya iri baba nditi matanga nokuti ngichitunha nditi. Zvakaitika pana mukoma wake anoitwa nini Shaba. Saka pakauya Shaba akauya nguva dzino asati auya. Angatouya pamba pangu. Ndatoziva kana biro dzangu ndatenda mwana wangu uyu takagara akauya nomwe mudhara wababa wabundu ndi baba wabundu akauya vari 2 akauya akagara pasi Shaba wagara pasi apa mbuya makadii wakwaisa nomwana wangu wandoswera naye pamba wapedzapo hatindi kukumbirai mutemberi umunondikumbira kuti kwanei hatindi kukumbirai kuita chivanhu chivanhu chorudzi chingaitike chivanhu iwewe neini tenda kaita chivanhu ini chivanhu ndochiziva chivanhu kana zvinhu zvamakanza tinokokoredzana pachigururu toungana topedza chivanhu. Iwewe chiri baba Shaba ndochokuti fonera tete vavo akabuda dungu umwe chete nababa wako achioko wafonere musha vauye vakauya anovazimutura sisi uku kuna chivanhu mbatenda handirambi ndinofamba ndoona chivanhu chacho akati aiwa iyemi ndimi anoda ndoshishatira iri nababa vako azviite ndikadaro handiende ndovakatora mvura yake Shaba nomurume yatigisa maoko ndondagisa maoko ngomwake iye Shaba uyu anga asata nyaya yechitunha manje kutanga kwayakaita kuti dzotinga chitunha
Okay, mbomira ndi interception. Ari kunzi Shaba yani. Shaba sinuko. Mkomo wake iye. Mkomo huko. Unomuzi wamo na nonzi Shaba. Chichako. Mkomo. Okay. Ngipedziseka. Ndembe. Saka dadaro ndobani tu mwanangu akavuma nchembele kugiza maoko andizoti chi. Ndobanda simunga na Shaba. Ndenda shika na Shaba. Ana kutata tikapira motokari. Kauya pano tikapindirira. Kaisvika pamba ibaba namba dzataura ndo paanogara pamba pabhuti pa. Tinowira na baba. Ini na mai vangu. Iye ana mai vake. Saka nokuita sei tasvika pamba paya zvipinde mumba ane Shaba vatito afamba nemwoyo wavo sevana nomotudoro tavo. Ini ndipinde mumba ndaona pakatorara munhu akafukidziwa chii akafukidziwa chirari waiti ko akudziwa sokuhwariwako ko ndiye mningiyo yataura kuti kuna chivanhu ana kutaura ndopandati kwaisana namai vake vanogara kumusene namai ake ndovandakawana mumba amakaditete ndovadaira iyeyo ana kuti taudza anga aripo saka ndobandadii ndagara Shaba uye ndopambatidza moto wavo vemafoni ndopandakamubvunza kwishini kona muzukuru ko wati wewe kunoningiyo zvechivanhu ko ndechivanhu ichi chawataura ndikuona pananga pari kuhwariwa akati ndakacha kuti ndikutaurirei unoita PB ngati ini ndakura andingaite PB naizvo ndamakuhwariwa tende tavo maona kuhwara kwemuzukuru wenyu ndaandisingarambi ati ndouya saka paangakarara uyu mukadzi uyu hanzvadzi yake angakarara patakapinda paka pano muprofita angachiprofita apedza kuprofita uye muprofiti anotaura naye anotora mvura yake anotumisa yekupa murwere iyeyi woisa paye wotora womwisa wotora iyeyo akandigezesa kumaoko Shaba iyeyi mkomo wake wotora womwisa futi muchi murwere uye hapana chakaitika akasumuka zuva kuma4 aitende muchemberi ndobva ndaenda kumba kwangu shuwa takasvika pasviba akati gogo handiti endai pamba pai iye anogara kuningiko kukomboni dzimba dzavarungu ndodzaanogara ini ndinogara ndiri maningati masetirari yatakapiwa saka akati muchemberi andiwangozvivhunduka apa takuuraya hatina kukuuraya ndikati ndichandisingadi handidi kujambiwa toda munhu anetaurira feya ndini chipindurana naye nditi iwo akaenda kukombo ndikaenda mambangu ndakarara mangwana kuseni ndopinda ndichera mbambaira dzangu dzanga dziri payadhi ndobika nemwana wangu uyu ndikati muno hapana mbatiji tobva tabva mbambaira dziri kwamumanya kumatorofu pangu pane gedhi baba ukasvika pangu pane gedhi hapana panakanuhwa ndimunopaziva ndora pakanonuhwa ndo rainira rakanonuhwa 1 rangu 2 ndinomumwe rechitiri ndo rangu pane gedhi panovhariwa saka ndanga ndakarara pamango handasha ndofungira kuti kunouye ndakandorara pamango ndoona mota yauya iyeyo andazvizivi mota yauya zhizhiri kuda kungano ndakunditsika uye mota yabva nokupi nditarisa handiizivi kuti kubva nokupi mota kati vaisa chii chitumwa chavo nzadzi yakafaisa mota saka ndokudii ndobva ndamuka baba ake iyeyo anobva kumusenere kuya kuno ivachoko iva anobva kumusene ndokwaanogara pambaba ndopangara vana vavo saka ndosvika ndamuka ndikati ko makadiko kuti ati nyari yafuti unyarare ndokurova siterekera kundurova kuti ndadi ndakatabzerati ndiwo muroyi ndouraya mwana wangu iyeyu anga aripo hapana munhu mutohwa
Hapana, yangali family yani yachiwa uko cheto wana wao wakumana watatu iye mo na shaba nani kumuwe mbigadwani leki wakumana dokula wasikana kuna dau na sau 5 baba wao 6 mkunza baba wao 6 ndio vanobuda ningita ulani avabuda vamira unasi muchazoona nasi gogo zvatichakuitai ndio vabuda saurai namunino wake iye wandataura vanobvisa mutumbi wakafa kare kundinzvikira apa so ndakatotaramuka kuti mota inenditsika kundinzvikira apa akati muchembere nhasi takuisira nyama yako pano iye alipovesa chidairana takuisira nyama yako pano ndio wauraya uyu hanzadzi anonzi ani hanzadzi yako yakafa Anonzi Serina chiuko ndo akati ndimimauraya kati ini ngandiikire mutumbi kubva uko kumvuwe iyo vanogara shamba pano nokukomboni moungana pano mozendipasa mutumbi pano kupinda pagedhi pangu zondikuisa kuti ndimi madai akati ndimi ndipakazoti iye wale hanzadzi yake chaiye ndokati akatoda kuti mugodora kumuromo akati ndiwe muroyi waroya tikuenda katsvaka sauti yokuti udzorukisa nyama yatakupa vakatotaura vese vangari miraini pedze ndobva ndati ndini munhu mukuru kwai ndaona ninyaya ndomira nditi ndopana vatuma mwana wangu nditi pamisi dhovo ndaona munhu ari kugeza ndikati mwanangu manya kunani kuna sabhuku atirogara nditonga ngombo kundotaura kuti pamba pedu paitika hondo aingiwa chitumwa amai aigiwa chitumwa nehanzadzi yavo azvitovira nababa ndobva uyu manya kuenda kamudza ningiriki uyo zita rake uyo chaimiri atonga mwiri sabhuku wacho ndobva akamudza kuti ndozviri pamba pedu apo taigirwa mutuma nahanzadzi vavo akafa kare tamusiya aripo pamengo so ndakava akadaro sabhuku yende pakati ndokupa namba dzokupi dzokumu kwa mambo yapiwa dzagogodera ndimanda saka ndobva ndatini wauya wanesanangura kuti ndo zviripo ndikati sabhukuyo akalala iwewe wamuudza zvaitika musha make angafana kuti iye ndiye anofana kuti ufoona kuti kuna mambo kuti yamuone zvandaitika mukati mwemusha wangu nhasi wokupa namba ndobva nandonyarara saka ini ndakaona kuti hondo iyi inanga irefu iyi kuti ndindonyarara ndobva vafonera muzukuru wake tindenyaya iri kuna mbi wako aigiwa chitumwa chiri pamba unovakati kana aigiwa chitumwa mbawe ikopo taura inandidi saka ndapedza kudaro ndopani ndaita shungu ndakafamba risina bhutsu kana dherezi ndiranga ndakapfeka zambia ndatadza kusunga neshungu nokuti ndingaigiwe chitumwa shuwa uvirana baba ndobva ndaita sei ndobva ndafamba uyu ana kuzondiona kuti ndafambawo sei mumota ndakakwira mota amambo ndakwira mota ndati pakuzonyera kuti zvizoenda kwamambo inanga ndatofa pera mbindo kupulisi ndokubva ndati kupulisi ndaenda kupulisa ndataurira mwanangu uiamba ndafona waya nemota wandaura ndizve muzukuru uyu akati mbuya zvishoma izvo mbatiendei kupi unenge kupulisi ndobva takwira mota enda kupulisi tosvika kupulisi kuye ndobva ndataura kuti ndozvaitika pamba pangu ndaona bhutu wangu wandiigira chitumwa handizii ndadya vapa atinenda vatsvaka sauti iri semuri hapana mutorwa ndinyepo kuti panga panotorwa vana vake 5 bhutu wangu ndewo chisiki mota ende handisina kuzochecheredza kuti mota ende yavana yavahaya chitirokwe kupulisi ndopano kupulisi nyaya yamutaura kwachidziva tainzwa kare
Mapulisa yadi yaenda. Andidi. Anokunjuza zvanotaura mambo. Ndiri kuzvinzwa. Yaenda mapulisa manje vakati hapana basa matiteere masuku. Saka titeere masuku emapulisa ekuti handiyakatakura chitumwa chohanzadzi yake ili ndisipo isati asvika. Mwana wangu ndiye alipo mbamubhure ivava mbamurove zvokurova zviyatidza kuti amai vako paakasvika pamba akataura chiti amai akari kupi uyu akati inondizive kuti vakuda nepapi vakuda nako amai ukutonyepa iwe ndoito tichauraya Akarowa ndeupi uyu iyeyu nanasibungiribaba ndikuona akarowa amai unoti ni mwana wechikumana danga ndirini akandivana akati danga tawana gogwewa atonga chida kuvauraya achienzera ipapo mbamutsike mbapwanye zvinhu zvangu zvese masora mugomo upu magumbezi vakatakura hanzadzi yavo ivava vachisvika isu aenda kare akatora magumbezi yangu ndiakafukidza ini ndakamufukidza 1 gumbezi kuti mapanda akuenda kupurisa anogona panze anogona kudyiwa nehuku audzomunewadzomunolewa yambusha yangu ndikatora rangu gumbezi nerudo rangu ndikamuvharisa mwana uye kumusoro siya makumbo ndosava pakauya nomupurisa wacho kutakura hanzadzi yavo kuenda kupinda denda kumba pamwe adendesa kumoshari sitakauya takaona vaparadza kare handiti akatora magumbezi uyu manje ropa muno mukama ndobvarata sei ndobvarasvika nomota naiye taona pamumba paparara imba dzakavakiwa naiye zukuru wangu kupwanya mawindo padziri mawindo 4 kupwanya iyoyeva vakapwanya ndobvarata sei ndobvaratini pakanunuhwa ipapo ndiakamhanya manje ationa kuti pamba tasvika vanhu vatokura kana chitumwa isati asvika ndobva risvika paye kanonuhwa uye mukadzi wake ndakatuma mwana kuti enda mhanya udze gogoava ndigogoava nomuziki wako kutaura uku ani motokari ndakandomuudza kuti sekuru wako mchemberi waurasa mwana nganingaurasa mwanini kuwirana baba hausi ukama kochanokuisira mwana wamutohwawe mwana wangu washauri kweishi akati odaiti ndovakamutsava ndavamwana mutsava takurai mwana nene naye kuchipatara ava vapembera kare nechitumha chavo mene kuti vakaisa pai vakaisa kumoshari vakaisa paumba handizivi mambo ndobvatadii ndakwira nomuzukuru wangu ndobvatauya muzukuru wangu tikadzoka futi kupurisi kuti tasvika kuyewo vanhu vaenda havana vatotagara asi tiripa vandawana mwana wangu warohwa yesu waropa rejururu alohwere ati alovira kuti nindadzouya kunopurisa kudzopotera ndiwo unozapa naamai vako toda kupunza urare pana hanzadzi yedu amai yako chaivo ndivangachida kuti tiuraye tozouraya mai yako ozopirisa maona mapedza enyika kubuka imirai ndobvataditi ndobvati vanje atataura ndikakatorai ndamuona waroko imi mtsamba iri dai kuchipatara ndokupedza nyaya manje kuenda kuchipatara mwana wangu utakura muzukuru wake nemota enda kuchipatara svika kuchipatara muye avhenekewa nemadhokota amuvheneka amurapa majekiseni mishonga haana kuenda kumba akarara kuchipatara ine nchirani ngoti mwana wangu wafa asireni ngowewe hama dzangu godanga ndouraya nasiya mwana mutombo ndopedza mayaita nyaya vayaperera mambo tinotenda ambuya ngotaura mambo wewe baba wako alipono baba wako saka iwe ndiwazita baba wako mpenzi baba mpenzi asina kaya pamoja na baba wako wakaya pamoja na baba wako patakaenda kuchidziwa kwako aiwa ndarama kwatiri kufamba ananemba
ayo pamusoro zuti baba chituna akaenda inini na niomwe sisi wangu vanogara kuconzession muri tu then nayo sisi wacho vakazofira ikoko aiwa kuchituna pamukata kula chituna onzwa kuti makaenda nani takaenda nemunhu mupenyu akazofira kumba kwavo saka utaura kugogwa painyaya ngairevuno amaboda kunyatsonzwa apa utaura takaenda nemunhu mupenyu akazofira mumaoko mako akazonofira kumba iwewe so usadaro wazvinzwa usadaro nditaura chokwadi pamberi pamwari masvika pamba makaita sei tasvika pamba ndava tavaona teta takati tete tauenechi nasisa kwese vari kumufamba vari kuti ndiendesei kwatete saka tauenawo tete pamusha takasvika nadhavatauenawo vagadzika pamberi pavo takati tauena sisa vachizoenichi kwese vari kufamba ivo futa kuti ndiendesei pana tete ko mapurisa akambosvika pamushaka mapurisa vakatozouya zvavo munhu azofa akaenda mapurisa akaenda kumapurisa asivati ndiani vakafa munhu takafonera kansera ndova takafonera kuti taenda nasisi kuchidziva vanga vachiti kurwara kwavakaita vakangorwara kwadhiri chete chete imimi madodese mapurisa akaenda mapurisa ndiani zvinyere makavaenda murwere isusu patakaenda nemurwere anditika then tazoona tasiyena teta takati chimbosare mutaure nani nemuzukuru wenyu pese vari kufamba naiye muzukuru wenyu akutaura kuti akakwana tete asira ndovadaenda kwamukoma idziva ikoko ndovadaenda kumba kwamukoma kwachabva wacho angatorumba kwake anachaitokuziva zvataura nagogo kuti uyu agera pane yero ndiye akaenda kumapurisa ndeveshura aiwa ini yomuzukuru wangu isi akaenda kumapurisa akauya nomutumbi wavo sezvandaura kuti angafa kai akaenda nemuzukuru upi uyu ari papa uyu ari unongedzerwa ndeveshura kuti gogo ava ateta anotaura murume wake ba neuyo ndo akaenda kupurisa iyo kuenda zvaupolisi vakaenda vaenda polisi vaenda kupolisi kunotaura kuti vene taunzirwa munhu uchidziwa munhu angachitorwara saivo vakazoneerwa Ovaenda polisi. Polisi. Ukambosvika pachiripoti panyaya. Handinoziva kuti pasitesheni paunosvika panenge paine anenge aripo. Kana pari pabhesi pane anenge aripo. Handifungi kuti mupurisa iye akafa sezvaikagadzira. Sorry. Asi chandoda kutaurira ka. Tikamutora akauya apa akatipa umbowe kuti uyo akasvika uyo akati tawigirwa chitunha chakafa chete. Munozoti ndozvaanotavavatya ini ndogona kungoenda novanamenyeka kuti zvakadai zvandaivatotaura izvozvo ndozvaangachitaura saka ivo vakaenda vachitotaurawo izvozvo vachoko ava vachazotaura izvozvo kuti munhu vachanyepa munyepero wavo handiti asi imimi muri kubvuma here kuti polisi yakauya pamba polisi yakazouya pamba ichokwadi icho imimi munobvuma here kuti ava kutoti imba yavo yakazopazwa uye akasiya roho akagara muchipatara izvo zvekuti akarohwa izvoka
akarowa zvishuwa akarowa zvishuwa nyaya yakaitwa police report yakatoitwa police report izvo zvitori under police nyaya yekurwa kwakeyo yekurwa kwake yakarowa nani pane musikana wandakaenda naye maimuroverei aiwa dzenge dzahasha dzekuti motozobvunza munhu wacho akarowa ozvini asi ndakarowa musati mapindaa uchinge polisi kune doketi reasam kune re-MDP malicious damage to property saka ndokuti dzimba dzakafanira saka kugowa nyika here kuti uyu akarohwa uyu dzimba dzikaputsa aiwa ipapo zvavawana kunyika saka pakuwanyepa ndepechitunu pachitunu apo ndopawanyepa saka chairohwa uyu airohwa chii uyu hanzi chaakazorohwa sacho ndechekuti akabvunzwa kuti ko muzuva kwavaenda uyu hanzi kupera bhasikoro rarotizawo saka abva patorwa bhasikoro pakapatorwa bhasikoro manje ndobva akuriwa pabhasikoro ndobva arova munhu oyo saka munhu oyo ndopakabva takaita sei kumurovawo manje akakobodzoka kwauri hapana 1 minute kana kuti 30 seconds wati chakaroverwa uyu auchizive saka explanation yazobva aiwa wati iwewe zvinoda munhu achakarova achikwanisa kuzopindura aiwa munhu wacho ndozvaakataura kairi akabvunza iwe ndiwauya uzogara naye iwe warambidza vanhu vese ini ndakazogara ichokwadi warambidza vanhu vese zvere chituna ichi chikutaura kuti ndakamusiya chituna ndozvandafambira ini anditi lenmo amefana kubatsira funga igweta rakubatiba andinagweta chachikundobvunza kuti pavakaenda kunosiya murwere vari kuti murwere akazopa gogo avo ndikavatarisa havasi munhu wekuti vangachengete murwere vachibikira polisi vane mumwe here munhu wechikadhi wavo vakanga vasiyira gogo vavo kuti vabatsira kutarisa murwere aiwa nauyemo ndekuti isusu patakaenda nemurwere ndo zvake zvandikutaura makaenda kupi patakaenda nemurwere kumatete anditi taida kuti vaite sei wakurukure 2 minutes patataura tete tavenani asi pese vatofamba naiwo sisi vakuda kuti ndiendese kwandi patete saka ndosaka takaenda nauchi patete vatauri then kana vataura isusu toita sei totaura munhu wedu isinewo munhu akazoita sei akazotoferandoakazotaura bhodhi yedu amachine chachituna pane nhau yataurwa nagogo vasati vapinda panhau yechituna yawatanga introduction vachiti vakaenda kumba anzanidzani shaba vakamboenda kumba kwashaba iro vagezeswa maoko mudhishi pamba vangu vakaenda pamba vangu iyoyo handitoboiziva nyaya iwe ende nenge chitomboripo kana iwo makatavabvunza ndechitobo alright nhau iyi ndiri kuitwa unge ndati kuita mavhumbu asi ndapinda pakuchokwadi apa mapika ndi mazvinzi kutaura chokwadi iwewe ukama wako namai ava ndiani nditete iyanzvadzi yababa iyanzvadzi yababa vako imimi muri chiche uyu muzukuru mwana wahanzvadzi yangu yechioko iyeyo ari kusenede ndakaitika pamanje ndabvunza tete kuti ndizive ukama hwenyu ukama zvakwana manditaurira iwewe unogara kupi ndogara muno mumvura muno mumvura vanogara kupi
vanogara vachidziya pane makilometers mangani kuenda zikakuleta kuti makilometers akawanda sei akafambira mumwe ndiani ndini ndakaenda wakaenda pacho kwandakaenda nemunhu achizonofira kuba kwavo kwatakatoenda iko pamakaenda nemunhu kunofira kumba kweava makamutakura nemotikari here makamutakura nei takatomutakura nemota akanga afa kare here kana kuti akanga asati afa anga asati afa akakonfirma kufa kwake ndiani munhu akazokonfirma kufa kwake mapurisa akazouya iko vakazobva kunokuva kuenda kuchidziva mapurisa vakazouya kuchidziva iko vakazouya kuchidziva zvino kana uipa yakaitika uko ndakafonerwa kaindikataurira kansera ana kusvika kansera akasvika futi mazi akataura kukansera kuna mambo yakaile kuti chii singazoti kuna mambo vakataura isusu takatovafonera kuti titokuziva kuti chiteerera uchinzwa nauya tiri kuita kunge muri kutamba nayo inhau huru runzviriza makasvika uko pakatanga kuita noise kansera vakandifonera nasabhuku ndikavati ndiri kuda runyararo kuti imini hanzvadzi yenyu payakarwara kuenda kwenyu kunosiya chitunha uku kwanga kuri kuenda kunoratidza kuti hurukuro yaifanira kuitika pakati pehanzvadzi yako iyo yaparara nambuya ava yanga iri yekuti chii kuti sisi vaitaura kuti ndiendesei kwatete ivo vakufa vaitaura vaitotaura vakatanga kurwara pavakatanga kurwara nepavakasvika pakuparara vakatora madhezi mangani one day chete chete one day ndobva maenda vakarobva kubasa manje titeerera kuti tsika dzedu dzechivanhu tisingapendere kamba kuti hapana muti wokuhwanda kana mumvuri kutakura chitunha kuendesa pane munhu kuti taunza pano nyama yako iyi nesauti takunotenga kunanga uroyi urunza zvandikutaura saka iwewe usatenderere kuti hapana kuhwanda kuripo makananga mbuyava uroyi chamainge magona kutaura mainge matanga kutaura mazwi akataurwa nehanzvadzi yenyu nemuprofita vaya kuzokushandirai nevese vakazosvika kuti endai uku ndokune munhu wauraya aiwa isusu takapinda nemunhu mupenyu ndati zvekuti makaenda nemunhu mupenyu kunyange mupenyu kana achirwara ukaenda kunomwisa pamba pemunhu kureva kuti watonanga munhu iyeye ndokumbira kubvunza nomubvunzo munhu akashayikira kuchidziva akazopruvha kuti munhu afa ndiani ndozvandataura kuti pakazoya polisi akapruvha kuti munhu afa ndiani pakazoya polisi akapruvha kuti munhu afa ndiani ndozvandataura kuti pakazoya polisi akapruvha kuti munhu afa ndiani polisi makaishevedza muchiti chii chaitika polisi ndati imimi kuti polisi isumuke yakataurirwa mazwi ekuti chii aiwa ndozvandataura isusu hatitakanedza polisi anega iyo polisi payakazouya ndiyo yakasavataiwa munhu aita sei afa chii chakata imini kufonera kansera ndokusvika kwepolisi isusu
isu takafonera kansela then polisi yakazoya kuti nakansela ndati chii chakatanga inini kufonera kansela ndozosvika kupolisi isu takafonera kukansela ndobva azoya pamwe chete nepolisi makataurira kansela kuti kudii takataurira kansela nyaya yakaitika kuti chii kuti kuno kuchidziva takatakura munhu ukakuvhura chienda nemunhu kunga kwatei saka izvezvi tete haziva kuti tete vaita sei vaenda kuvatisa asi ndichimbokubata timbodzoka mashure mbijani watiwe pakafanira dziri takafonera kansela kansela takatomufonera makafonera kansela muchidzo kuti hata dzenyafa aiwa takamufonera kuti hata dzede yafa makafonera takamufonera chimuudza akazoitika wozati ndiye kansela weko asi unorangarire mashoko wambotaura apa kuti wati iwewe takafonera kansela ichimuudza kuti munhu wani chauya naye apa aipapana kutotaureko zvakanaka mwanangu mukutaura muchidimbu nawiri pano ndeyekuti mimhuri yekwa Chioko ndizvo makananga mbuyava uroni munoti chii isusu takatedzera zvaitaona ndati kutevedzera ikoko kwamakaita ndiko kwakaenda kunonongedza kuti makananga munhu uroi unoti chii yo action saka iwewe ndanzwa kugezwa kwemaoko kwambuyava mirira ndanzwa kugezwa kwemaoko kwambuyava vaigezeswa kuti zviite sei chii changa chaitika iwe nyaya hasitogwezera iwe ivakufaikaitika ndenge story ukubatsira mambo makambudzi takukuvaisa kuti here aiwa hapana hamunongotsvaga sauti yekuti muyazore aiwa hapana nauye tisingaende kure Shaba ndiye akarova here ambuya ava kana kuti uyu ambuya vanotomborowa okay akarowa ndeupi uyu akarowa nani ndiakarowa iwe wauna kumurova wena okay kana pasina iwe usina kumurova uyu chawauya kuzogarira papa kumhosva iyi chi chandakazogara mhosva yekunzi makatakura chituna kuenda nacho kuchidziro saka chawagarira ipapa chituna muna kutakura here chituna hatino takasitakura chituna takudzoka bhozi anga afa manje chiteerera uchinzwa chiteerera uchinzwa iwe uri kupedza nguva idaro ndi kuita kwako yo action yo deeds iri kuratidza kuti makananga mbuya ava uroni uronzwisisa saka iwe baba vako vari kupi vanore hanzvadzi yavo vari kuswenede kumuswenede saka iwewe sei wavasiya baba kunhau yavo iyi mudara mazuva ano vakutozvirwarirawo kuti kana kufamba kwacho chako chekukondwanetsawo saka uri kureva kuti havauye takawana mari ari kupindura mibvunzo panyaya iyi ndiani ndanzwa mazita 5 vamakaenda navo kumba kwava vamakaenda nani ipe mazita yacho
ndati ndipe mazita evanhu vakaenda uko vasipo kureva tahapa ndiri kuda vanhu vakaenda uko ndipe mazita evanhu vavo inini unonzani Chiwoko na Taurai yani Chiwoko ani makore mangani ani 41 iwoni mangani 39 komumwe mwacho ndiye wokufa akaenda sei apa tiri kureva mapenzi vakaenda ndiri kuda pahama dzako taura chokwadi mwanangu nokuti ona wapika alright iwe kwakaenda vana vangani kana mhuri yaChiwoko vari vangani musoro imamu vana vanga vari 6 pana Amosi Chiwoko anova baba wavo kozoti Taurai Chiwoko kozoti Leonard Chiwoko kozoti Lexmo Chiwoko kozoti Sarudzai Chiwoko 6 vana vozi vamwe apa inhau yekuti kwakuigana kwakuhandisana vozi baba yotinyarara iwe ndakupa mukana wekuti utaure shut your mouth uyu achitaurawo ndakupa nguva yekuti unditaurire chokwadi sekubika kwawaita mumwe kana atanga kutaura mupe mukana wekuti apedzise kutaura kwake anditi wati iwewewo hakuna vanhu vakaenda wati makaenda muri vatatu muri vaviri saka uyu ndiuda vanhu vakanga variko mochinditaurira mawitness ayo mumwe ndiani ndati Amos Chiwoko Lenmo Chiwoko Leonard Chiwoko Sarudzai Chiwoko Taurai Chiwoko Lexmo Chiwoko Lexmo Chiwoko pane panani kukumbira kubvunza ndepekuti ari kuti vanga vari vaviri vapenyu nemwana akafa handiti asi panhau yekurohwa kwasekuru mazita evanhu vakarohwa vatatu Lexmo anga aripo Leonard anga aripo naiye Lenmo ndovanhu vakaita se vakarohwa kukoti Lexmo ari kutaura kuti tairwisana but uyu ari kuti anga asipo handizivi kuti vairwisana vari kupi uyu ari kumazuve kwaanogara avari kuchidziva vairwisana chirudzi yavo pindura mubvunzo patakaenda mubvunzo wati kundira mubvunzo wake patakaenda takaenda tiri 3 anditi then Leonard ari kutaura uyu agara agara kuchidziva ikoko saka takasvika zvinosiya munhu pamba pateta ndopata akaita kumba paLeonard kuchidziva iye anogara kuimba yemurungu vanogara kumasettlers ekutanga kuno patakazodzoka ndopatakazodzoka pamwe chete nani naiye Leonard ndikutaura zvaLexmo anga asipo Lexmo ari kumazuva that's not an excuse to break the talk. You have a taura ndakupa mukana uchitaura. Then patakazodzoka chibva pamukoma kuimba kufarmhouse tichiuya kumasettlers uyo vanogara kumazuva eLexmo wacho uyu ndiakatizotizivisa kuti ndatosvika pamba pandikini patete ndasazongoita sekuti ndiwe ikoko tikizosvika ndopatakazosvika
uyu muzukuru wedu iwe uri kutaura kuti chiwo uri kusvika pamba patete vapi patete bosi vakasvika takasiya sisi kudaitesi vataure nasisi vataure nasisi vafa aiwa terera rega ndikutaurira aiwa terera ndati kana makaenda nemunhu aitaura tereresa mawenzi kana wakaenda wakatakura munhu aitaura kuenda kuna vatete achisvikofira ikoko kureva kuti wakananga vatete vako urori kuti ndo vakaja ndo vakauraya mwana uronzvisa mira 1 kana wakatakura hanzvadzi yako yakafa kudhara kuenda kuna vatete stiumo wakananga vatete urori uronzvisa saka apa kwese you are being found guilty iwewe hauna kuchenjera wapika kuti uchataura chokwadi but I can see you are chewing your words mirazve you are chewing your words inconsistency yekuti mazwi yako yaunenge wataura uri kuuya uri kuzvivekisa wega asi chiripo ndakubvunza manje kuti iwewe zvawauya muno mudare nhasi usina mari yedare kureva kuti uri kutoona kuti hapana nyaya ndati uri kuona kuti hapana nyaya iripo zvayo nyaya iripo ndekuti chii iwe chinditaurira nyaya iripo yawaziva yako kutaura iwe ndouya nenyaya iri ndiri kuona pane nyaya iwe chiritaura nyaya yawauya nayo you are the designer uri kutodesigna nyaya because ava mazita vanhu vashedzwa apa pandakubvunza mubvunzo kuti vakanga varipo apa hauna kutaura wati mamwe muri vatatu pandakasumuka it doesn't matter ndakubvunza mubvunzo kuti pamakaenda kuna vatete venyu pakaenda kunosvika semhuri muri vangani wati chii takaenda tiri 3 then taenda tiri 3 takasvika vasira sisi ndatazodeso kumba pamukoma vanogara iko kusame farm ngati different areas saka kuti vazokuda mukoma kuti ngini ku farmhouse kuti toenawo kubva kwatete makazove mavangani takatazoita 4 then pau 4 uyu muningira wangu uyu mubvunzo wangu inini wokutanga ndoda kubvunza kuti iwo pawakatakura hanzvadzi yako muchienda maienda kupi ndozvatataenda kunga kwatete intention yenyama endera kwatete anga mhengerei that intention yamaendera kukanga irei kuti anotaura natete wake aida kutaura kuti chii iyaingoti ndiendesei kwatete kuti ndiendesei kwatete sei makazosiya munhu imi musina kunzwa kuti akuda kutaura kuti chii kuna tete wake masvika patete akati kuti mashoko akataura masvika pamapatete achangarumbei angarumbei tete ndopavakabhatisa lenmo ndoda kubvunza mubvunzo uri kuona gogo avo neeji yavo vangatadze kuziva kuti munhu afa kana kuti munhu mupenyu ari kufema ndiri kuona kubvunza eji yagogo avo vanogona kuzviziva kwete kuti vanogona munhu mukuru kwati vangatadzoziva kuti ichi ndo chinonzi chituna uyu munhu achiri kufema vakatadzoziva eji yavo vanogona kuzviziva saka iwo kutaura kuti saka wakavasiyira munhu mupenyera pavakabva asi vakatanga kubva ndivava vakanomhangara kumapurisa kuti ndasiyirwa chituna mupurisa achizouya achizopuruvha kuti shuwa chituna
kusaka imimi vakaenda mukombo mira iwa usoro kutaura gogo ndo vakasirwa chituna vakaona ndasirwa chituna ndokuenda kupolisi ndokunomangara ndasirwa chituna mupurisa ndokuuya ndokukonfema kuti ichi chituna saka papi pauri kurasika iwe then moyo mutsananguro tenzwa aiwa izvi pandikuramba ndepekuti ini ndakatakura munhu akafa kudhara kuenda nawo wati wakatakura munhu wakafa kudhara ndo pandikuramba kuti ndakatakura munhu akafa okay manje nhau yako ka iye zvino you might be confused chabvira kana ndichitaura nenhau yako chayakuda nhau iyi on the 1st of September ndiri kuda baba vako ndiri kuda Taurai Chiwoko, Amos Chiwoko, Leonard Chiwoko, Sarudzai Chiwoko, Lexmo Chiwoko. Kudari munhu ane mari yedare yamusina kupedzisa kubhadhara kuchibhadhara hazvimazvinzi then munhu akanwisa mushonga amai ava mvura akavagirisa maoko ndanzwa kuti pane muprofita ndizvo wausopazira ndiwo wega wanga uri kutaura kuti akanwa aiwa izvozvo zvokuita vakamagura asitomboziva kana mamabuza kuti ndenge ndiri aiwa izvozvo kumwa mvura nemukomani uyaiwa kunomurambira vandide asi papa kuuya nemuprofita vamunodza mukoma kuti nemuprofita wacho tichazomuda tiri kumuda lizo simukai